Ndinonzi Suzan Maoko. Ndakaita dambudziko rangu ranga riri rekugarirwa nemama. Mama wangu akaenda kuita mota pamagava. Aita mota iroro ndakaenda kuchipatara ndikanyorerwa mishonga. Asi mari yekutenga mishonga ndakanga ndisina. Ndakabatsirwa naspecial advisor for president Vatumbarara. Nini Vatumbarara handivazivi, ivo havandizivi, asi vakakwanisa kundibatsira vakandipawo mari ndikatenga mishonga nemwana wangu ndikagara muchipatara maMutambara. Mwana achidreswa maMutambara kusvika ndakazonzi ndakatransferiwa from Mutambara to General Hospital Mutara. Vakanga vakandomira neni kusvika nhasi uno ndakagaramo for 2.5 weeks. Vakamira neni kusvika nhasi uno ndizodischargwa. Ndine mavhiri andanyorerwa asi vakwanisa kundibatsira. Saka ndinoti dai mwana vakomborera zvaramba zvakadaro.